Heavens are open and your glory we see in our family. Your children are gathered in one spirit as a family. You and I, family, we are. You and I, together we will praise our Lord. Now, as part of my introduction into these matters, let me assure you, none of you here shall remain unmarried. None. As long as you are here and you are ready for what is about to come, you can't remain alone forever. Because even if you have been divorced, still your life is supposed to go on. You can't suffer, you can't die just because of one person who decided to leave you. Your life should continue. Like the Bible says, when they persecute you in this city, flee into another city. So whoever denied you, whoever rejected you, I believe somebody somewhere is ready to embrace you. Yes. So we're going to talk about marriage foundation. Yes. Do we have married people here? Do we have married people? If you are married, please, you are in the wrong place. I warned you, if you come here and you are married, you are coming at your own risk. Because if anything happens to you, don't blame me. Yes. No pin them crossfire. Because if you look at our current world, the era that we are living now is becoming almost difficult to know who exactly to marry. Because the world now is becoming more and more deceptive and more cunning. And people have been taught by the devil to pretend and to act like they are the ones that you have been looking for. But I believe and I prophesy the Lord is going to give you a sharp eye that can see through. And I'm telling you, in this ministry, there is no room for mistakes. Marriage is something that God himself has instituted, he has initiated, he has founded, so you don't play around with that kind of a thing. We need to teach you, even if you are not yet ready for marriage, but at least by the time you get there, you will be informed. So try to take as many notes as you can, because I'm going to give you life. Life. There is this scripture that has now become very, very common, because I've been teaching from it and talking about it from the book of Psalm. Psalm chapter 11, verse number 3.
Then the book of Matthew chapter 7, verse 23 to 27. Can we read it together? 1, 2, go. As short as that. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Okay? The book of Matthew. Verse 24. Let's read together. Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. And what? And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon a rock. And everyone that heareth these things and doeth them not shall be likened, which build upon what? Upon what? Upon what? Now we are talking about foundations here. Let's go. And the winds blew. And it what? And the great and great was the fall of it. Okay. Karai ni pass it tauri. How do I know? How do I know, men of God, I'm now confused. One thing that is going to confuse you, especially you guys, the form that God is using in nowadays, the form or the frame, is not the one that it was being used before. You are faced and you are confronted with a challenge of too many beautiful ladies around you. I'm telling you, slowly but surely, the Lord is perfecting his work. We now have more beautiful people in this age than in the age before. It's changing. It's changing. I'm telling you, if you can't see that, you need to be prayed for. You need to be prayed for. It's something that is there. And you now need God to really help you. These are the questions that you people normally ask. What should I look for? What should I expect? Which are the dangers and what should I avoid? What should I look for and what should I expect? What is marriage? It's fortunate that you are being taught some of these things before you can even engage yourself into marriage. Because most of your brothers and sisters are already crying. They've already made their mistakes and it can't be reversed. What they are doing now is just enduring the experience.
But as for you, you need to relax. You still have a chance to make some amendments. The scripture here is talking about laying down of the foundation, of which if the foundation is shaky, or if there is a crack on the foundation, or if the foundation is broken, the writer is asking a question: what can the righteous do? So from now until you get old, no matter how righteous you are going to be, as long as you are standing on a shaky foundation or on a broken foundation, no matter how righteous you are, you will still endure a miserable life. No matter how righteous, no matter how holy, no matter how perfect you are, you will still have some difficulties in as far as marriage is concerned. You need to begin to work on your foundation. Now, tisata move into marriage itself, you also need to consider other relationships apart from just you and your husband, apart from just you and your wife. There are so many relationships that needs to be considered around you. Where you are coming from, remember you have been making some friends before. How many friends have you lost for the past 2 years, 3 years? And how significant were they in your life? Were they very, very important? Did you feel like you lost something very important? And what really is making you to lose such important people? You need to watch yourself, watch your character, watch your behavior, watch your motives, and even watch the spirit that drives you into relationships. Okay? Now, I will try by all means to be as calm as I can, because I know you like this. You like this. I told you that you are going to enjoy me very soon. And I know, most of you begin to say, now prophet, I'm telling you, if you listen to me, what I'm going to give to you, there is no chance. You can never go wrong. You can never go wrong. In fact, you will become even more critical. That will be your problem. You will be seeing too much. And you will need another help again. Because you will be very, very analytical. Scrutinizing everything. And that will not be right again in marriage. But at least I need to open your eyes so that you can see some of the deceptions and some of the wolves that are in sheep clothing. Mnokoara, because I've also once watched a movie. I heard another preacher talking about this movie, then I just developed interest. I wanted to watch it. Then I don't know if I still remember the name correctly, but it's like an ancient movie. My movie is a kare. Then they wanted to break into a certain city. And this city yanga in my walls angari well secured, well fenced, very high walls.
And the security on the entrance was very tight. But vaida kunokonka guta iroro vachida kunorikunda nekutora maspoils. They tried everything, but they couldn't penetrate. Until at a certain point, vakagadzira chibhiza chamapuranga ndokubva vachiisa mavhiri. Chakakura. Saka ndobva vatanga kuchipusha vachienda nacho. Vakusvika pedyo neguta, maspies ndokubva atarisa ndokuona kuti vavengi vedu futi vadzoka. Ndokubva varidzi veguta vabuda ndokutandanisa varume vai ndokutiza ndokusiya chibhiza. And you know then kuti every time vaiti kana vakaenda kuhondo mukakunda, you take my spoils. Whatever changa chine muvengi, it belongs to you. So they took everything, including this horse, chibhiza ichi, this wooden horse. Ndokutora ndokubva vanoisa into the showroom yavanochengetera zvinhu zvavanenge vatora kuvavengi. But pakati peusiku makatanga kubuda varume vakatanga kubuda mubhiza imomo. One vachijamba vachibuda, well trained soldiers. Guta rekatanga kusafa from within. Vakagada magedhi ose, but vakanotora muvengi ndokubva vamisa mukitchen. Now, ndokudzokera ndokunogada kuti muvengi asapinde. But muvengi akapinzwa navo. Ndokutanga kuuraya achibva mukati achibuda kunze. An enemy from within. So you need to be very, very careful, because after marriage, that is when you realize kuti bhiza randakatora rakatakura chinhu. So you need to be very careful, because once munhu wapinda mumba mamugadzika apa, pakati peusiku unoona mapuranga nezvipikiri zvakubuda. Ende munopera mhuri yese nemuvengi wamakanotora mega mukaisa mumba. So you need to listen to me very, very carefully. I don't know, maybe I'm about to finish now, but if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Do you know, Guti, at a certain point, you need to come to a level of realizing that we don't have a proper foundation in our family, especially when it comes to marriages. Look at you, look at your brothers, look at your sisters. You can establish that we don't have any marital foundations in our family. You need to realize that. Look at what they've been fighting, what they've been going through. Then you can tell what kind of a spirit you are going to also be fighting against. What is happening in our family? Now I've got my own kids. My own foundation, marital foundation, is not just my own foundation. It is also going to become their foundation. So if anything happens to me right now, between myself and my wife, if anything terrible happens, it means I've laid a very disastrous foundation for my kids. Because kids are likely going to copy everything that I do. They are likely going to copy almost everything that they see happening in our house. So I need to make sure whatever I'm doing now, I've got kids around me who are watching. And God has given them a gift to copy, to look at things and go and do exactly like that. So I need to make sure that my foundation is very strong, is well established. Because if
my own marital foundation is broken, they are likely going to also have their own broken. So, what do we need to do now? If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Remember Zachariah and his wife Elizabeth. These people in the book of Luke, the Bible says they were righteous, upright. These people were holy. And yet the Bible says, but they were barren. No matter how holy, no matter how righteous they were, still they were confronted by this spirit of barrenness. Why? They never dealt with the foundations. Just like Abraham, he had a problem, barrenness. He gave birth to a child. And what was the name of the child? Isaac. And again, Isaac's wife was barren. And Isaac gave birth to 2 children, Esau and Jacob. And Jacob's wife was barren. You see what is happening? So it's a foundational problem. Abraham failed to deal with this case. And normally in life, the battles that you refuse to fight now, your children are going to fight them. Any battle that you refuse to fight, if you are going through lust of the flesh, kana uchichiva uchitarisa uchida uramba uchizvitsika uchivhara sezvisipo uchibira nepama paview mira apa uchitarisa uchidi iwondo dzicharwa nevana vako futi. So some of the battles that you need to fight now, you are not just fighting them for your own good, but you are also fighting on behalf of your descendants. Foundation. How do I lay my foundation? Prophet, tell me. I'm ready for it, but how do I go about it? Because no matter you are married tomorrow, let's say somebody just comes in today and already tomorrow you are married and next Saturday it's a wedding day, and next 5 months there is a premature child. Everything is quick. Right. Were you ready for it? Most people, they think that they are ready for marriage. And yet, in actual fact, they are not. What makes you think that you are ready for marriage? Give me the points. Give me the reasons. What makes you think that you are ready to have somebody in your life? Now, youth, I want you to listen to me very, very carefully. You need to be just and you need to be fair with yourself. Never push yourself into anything. Let me give you this example. Do you know the reason why we have some people who have fallen into very dangerous pits? Now, sometimes you misjudge and you exaggerate your potential. And you give yourself an assignment that is beyond your ability. Learn to be fair with yourself. You must know the level of power that works within you. You don't need to burden yourself or overload yourself. You need to know your take-off capacity. What you are able to carry. You need to be fair with yourself. Before you can say, I'm ready to carry somebody, can you carry
yourself? Are you able to even carry yourself? I think most of you are listening. I hope so. Youth Murgundinzwa. Okay. Do you know kuti munhu anogona kuona gomba apa kuti ndori jamba iri obva adzoka so ombodzoka onyatsotarisa oti no man, right? Obva kuno akatuta onoti kwaku ende kazhinji hauzvinzwe wamhara, unozvinzwa uri pakati apa kuti haumboda kutanga wachembera uri marriage uri pakati apa, nokuti mhere yacho ukada kuitsvaga kuti yatanga nguvai, unoona kuti munhu paanongosumuka panapa anotoziva netake off kuti foundation yandaleya apa iyi mhiri handione tichisvika. Unonzwa ngonjo wozonzwa munhu akubvunza pane munhu here panze, pane munhu pane munhu panze unei naye, iwe wanga wasiri panze manje wazopinda sei? Wapinda sei mugomba iri? Munhu panze iwe wabvunzwa nani kuti uri imomo? Chasaka ukamubvunza kuti sei wawira, waexaggerata ability yake, akafunga kuti ndinojamba, ndokuzorealiza wamugomba kuti handina power rekujamba. Ndiri kudzwika? Mubvunzo woti ko adi kuzviziva asati ajamba kuti handina, pane mweya wokuzvinyepera. Ende Satani ndiye muridzi wemweya iwoyo, naSatani pachezvake. Ndinoti Satani haambotende kuti akakundwa kudhara. Anoramba achida kungotiraya chete, anotogofunga kuti achahwina. Achinyatsoziva kuti aikas. Achitonyatsoziva kuti Jesu akanzi ari kuuya, achaporesa vanorwara. Achafa ende achamuka kuvakafa. Satani anotiraya kubva Jesu ari mwana mudiki achida kumuuraya chete. Iye achazoziva zvakataurwa karonzi achauya. Achafa achamuka, iye ndokuuraya futi. Hanzwisisi. So ziva ability iri mauri. Before you can carry other people on your back, are you able to make yourself fly? Can you fly on your own? Do you know really how to look after your own body? Do you even know how your body functions? Usati wada mumwe munhu, iwe unomboziva here zvaunoda. Know yourself. Look at yourself on the mirror and be fair. Ask yourself some questions. Am I ready for an extra person to look after? Am I really ready? We are talking about laying of the foundation here. This way. And if your foundation, if you are enjoying,
your foundation, and if you're not making even any losses and your expense is very low, remember, the taller the building, the deeper the foundation should go. So you can foretell how tall the building is going to go by just looking at the depth of the foundation. Uchiona foundation ichilewa apa, vanoziva, they can tell you kuti imba iri kuvakwa apa, it's a double story. Without even looking at the plan. I remember sometime ndainzwa mumwe munhu achitaura nezveimwe imba. Zvikanzi imba iyi yakanaka, but yakakanyaniswa nechekuti vakangozongoita imba imwe chete iri pasi, ndoda kuti vaise dheki. Arikuda kutenga imba yakavakwa kare kuti aise dheki pamusoro. Ndokubva aadviswa achinzi aiwaka amutangire padheki. Yamunoona ine dheki rakadhisaidwa, imba yepamusoro yakadhisaidwa before the foundation. Saka mukawedzera one floor, munofanira kuwedzera concrete pasapa. Mukawedzera imwe floor, imwe concrete pasapa, imwe floor, imwe concrete. Saka foundation inofanira kugara yakatakura. Mozowedzera kusvikira pa ability ye foundation. Mukaramba muchinakidzwa muchida kuonererwa kuti imba iri kusumuka iri kudi. Muri kukanganwa kuti pasapa pachatanga kufamba. Saka muzoti pakati pemereji mofunga kuti akuda imwe floor. No. Munoisa ma-efforts enyu pa foundation. Musati mada kutanga kuonekwa. The problem that most of you have, as youth, you quickly want to be seen. You want people to know. This is why you don't put much emphasis on the foundation. Because no matter how beautiful the house is, the foundation, you can't see it. It is the most important part of any house, and yet it is the invisible one. Vanhu vangauya kuzotora mafoto imba yakanaka, vapinda mukati vatora kwese, nevanotengesa unozonziri painternet, hauna yaunoona foundation yayo. Vanotora nepanze nezvimagazebo nechi. But foundation is that part inoita kuti imba ive neupenyu hwakareba, but haibude pafoto. Hakuna anobvunza foundation yemba kana munhu waakutenga, but ndo pakagara imba. So most people, they don't enjoy when it comes to investing in foundations, because that's the money that you are never going to realize again. Hapana achakusheka henzi kuti my foundation iri pano. Hakuna. Ende vanhu havadi izvozvo. Vanoda kunakisa kumwe kwese, mawindow acho, ma-aluminium nechi, but pasapa. Ndirozwika? Why vasingade kupedzera mari pasapa? Ndava hakuna munhu uchayemura foundation. So most people vanoprefer kutanga nepa window level. Kuti vanhu vadi? Vanhu vaone kuti ndaane mukomana, ndaane musikana. Now. How much are you willing to put into the ground? I'm asking you, how much are you willing to part with in terms of investing just on your foundation? Look at how many marriages are breaking now. It's like on a weekly basis, you've got thousands and thousands of weddings going on. And on a weekly basis again, thousands are being divorced.
So what is happening? What is the issue? What is making the devil so successful in attacking marriages? He is not allowing people to concentrate on foundations. People are concentrating on windows and paintwork and the divisions of the rooms and even the furniture. So that whosoever comes in will say, yes, yes, yes. So, munamwari kana mutaura nyaya kuti foundation muti kudi. This is my birita guys. Ha! Jesu ndokubva apa mufananidzo wake anoti, ini ndikataura hangu vhangeri handiri kuparidzai. Handimuri pano muri kundizwa? Right. Jesu anoti, maparidzira andinoita aya kana munhu akandinzwa, kunzwa zvake. Munhu akandinzwa ndichiparidza akaenda akanoita. Tapedza kuparidza sevhisi yavharwa. Iye akachienda akachinoita zvaanzwa pasports center. Kwete kunzwa zvoperera ipapo vanhu vaombera maoko. Jesu ari kuti andinzwa ndichishumira akabvapo akanoita. Wafanana nomunhu wakachenjera, ndopayatangira. Kuchenjera kwake kuri pakuti wakanovaka imba yake ndokubva waigadzika padombo. Kuvakira imba padombo usafunga kuti wakangonotanga nechidhina, no. Wakatonochera futi pamusoro pedombo ndokuisa foundation. Piki ichidauka moto. Uchinzwa neko kuti kubva kuseni mangwana kusvika poso unoona paine kagomba kakadai kuti ndo pawatinyaudzira mazuva ese akunzi zvishoma nezvishoma ari kuisa simba rake rese on the foundation. Vanhu vachiti indava wakurisa makore ako awandisa mucharoorwa rini iri ko. Hapana chinombonzi kunonoka kuroorwa. Hapana. I guess. Ko. Shasha yasvika yabvunza yakati, saka makatanga rini kudai zvikanzi svondo 2-3. Komana. Aiwa tikadaro manje inogarwa rini. Iye ndokuenda ndokubva anoaplayira stand yake. Akati yangu hama dzangu ndodai pajecha. Zvandakaona pasera nhamo ine murume ari kuvaka pasera. Ina handidi zvinhu zvekuita kunge Mwari wangu asinganzwi, ndodai ipapo. Iyo kaiyo. Ndodai ipapo. Ndipeiwo pajecha. Ndobva vanomupimira akati alright. Kwapa akati amunzwe maya fukunura akati kwete nepiki futi. Nemaoko ndokufukunura foundation yake. Dzapedza dzadzoka paiwa neuya ringoti ko. Kanzi vakuru maswera sei pana? Taswera. Mambosvikawo here kwedu? Kwenyu ndekupi kweime vakuru imi? Tiri kuvakawo pamira. Tiri musemu area. Ko makatanga rini? Musi uno. Muri kudodiwa, muri kuzvigonawo sei? Pfuurai neko mudi? Pfuurai neko muone. Alright, kandapedza basa rangu nhasi ndichapfuura nepamanheru ndakuenda. Kunopfuura kudai so. Unoona yapa dump course. Yatorohwa kudhara yapera pangofukunurwa pasi patoiswa zvidhina yabuda kunze. Makapawana rini apa? Musi uno.
manga matonza tombonza nani kweisusu tonza nani nechirungu ipapo chichichi ndijesu ari kutaura zvinhu izvi. Wanzwa shoko akanoita ari kunzi wakafanana nemunhu wakachenjera akanovaka padombo, anzwa akasaita. Iye ambonzwa atouya akasanoita, zvonzi wakafanana nebenzi rakanovaka. Saka muri kuona here kuti kunovaka munhu achibva pano hazvireve kungwara kwake kana kupusa kwake, but pari kunovakwa ndo panoreva kungwara kwake kana kupusa. Nekuti already vakomana navasikana already maverengerwa vhesi ine benzi rakavaka imba rakachata ka. Aiwa, ntarise kuno kutarise. Ari kunzi fu munhu anemba na address uyu. Kupenga kwake hakuzi pakusaenda kuchechi, but kuti waenda kuchechi zvaparidzwa. Anobva ipapo unoita zvimwe. Uyu ari kuvaka gona kutaura svondo mbiri. Watoona akona kutaura madhofure matouya yakutoturikwa ipapo yatodiya kutopendwa zvapera izvo. Loni panzapa pane chii akati arume mari vamwe wedu munodziwana kupi? Kati kuronga chete. You need to be organized. You need to be organized. Uya achiri pafoundation ndava dombo haribvume. Yavakwa imba yapera kwachatwa vana vatoitwa. Uyu mumwe achiri kudhila nefoundation yake achinzi wakanonoka vakomana vakude. Achidhila nefoundation. Ndokuzoti apedzawo ndokutanga kuchisumudza imba. Ndokubva yake yaperawo ndokubva yapendwawo. Hapana achaziva yakatanga kupera. Izvozvo zvekuti iyo yapera vese vaitwa makorokoto munemba malandlord kaya. Handiti izvozvo? Mhepo ikati alright, ndovatanga takamirira izvozvo izvo. Nekuti kupenga kweanopenga hakuonekwe kusvika mhepo yauya. Mukaona hore yasunga mudenga umu, mashizha akubhururuka, ziva kuti chauya kuzotsvagwa ibenzi. Pane hwani benzi rakachata ipapa, pane hwani benzi rakaroora ipapa. Rinofanira kutestwa, ripindwe naro mulaboratory yemhepo nechamupupuri nechivhura mabwe. Memba yakati yanzwa iri mumba so, ikanzwa mhepo yasumuka panze kubuda panze, vakamhanya vakanobvisa zvinhu pawaya. Vakomana ndokudzokera mumba vakanzwa iye nokuziva zvaakaisa pasapa, investment yake yepasapa, akakiya dho akati no, ndakazviziva kuti mhepo ichauya. Dzokiya dho zvadzo dzobva dzaisa ketero yeti pamoto. Uku mhepo panzapa ichiita besano. Vana varara zvavo, baba varara. Mhepo iyi kana yapfuura nepano haidzokere kwayabva, iri kukontinya ndava pa next door pane mumwe. Unoziva akati akarara so akanzwa mbariro dzaakuchema mudenga umu. Zibhesita rabviswa,
chechiri kuitika. Aiwa, mira. Nhasi ndo patichaona ndava pese apa tainzi tese tinemba. Mhepo ichatibatsira kuti tizive kuti vakavaka chaivo. Ndava nyika ino, hama dzangu, inobhohwa pakuti avaka pajecha anonzi avaka, avaka padombo anonzi avaka. Mumwe akafondoka, mumwe haana kufondoka. Saka mhepo inouya kuzoenzanisa zvinhu kuti pave nefairness. Hatinganzi tese tine mishaka mumwe akavaka jarata rake. No. Ndakasuweta inini ndikararapo ndichichera. Iye akaita zvese kuseni. Mhepo ndokuuya ndokutanga kumonyorora imba. Bhaibheri ndokubva rati imba iyoyo yakadonha, ende kudonha kwayo kukava kudonha kukuru. Jesu ati imba yakadonha kudonha kukuru. Zvinoratidza kuti nevavakidzani vakamuka. Manzwawo zvandanzwa vakata zvinzwa. Kubuda panze so wane kuti utarise kuti chii charira kudaro. Hapana kana saini. Vadzokera mumba pasina maminutes. Vakanzwa yaanoko padho. Kuvhura so ndibaba pamberi naadzimai nevana kumashure. Vakabatira machira mumaoko so. Tiudze usiku muri kuenda kupi? Akati tikutsvagawo pekurara. Mamba mashaya pekurara neusiku umwe chete. Hamuna musha here wamakavaka wamakapenda apa une burglar bar nema window frame yealuminium. Ko imba yaita sei? Kwauya mhepo. Asa ina upfurawo nekunhu. Aiwa tainzwa. But the foundation ndo icharatidza kuti vakakutangira kumhanya zvavo. Iwo wapiwa mukana wokunyatsotetena dombo. Unoziva here kuti kana mhepo yakusumuka haisi kutsvaga kuda kuparadza mamarriages evanhu. Inguva yemhepo. Manizwa? Inguva yekunaya. Iyo haizvizive kuti kuna vavaka pamadota. Iyo inongoziva kuti nguva yangu yekuvhuvhuta kana yakwana ndinodii zvangu. Kune zvinhu zvinozokumukira waamumba. Zvagara zvinongomukawo nguva yazvo yokumuka. Zvinongogara ndava hakuna imba isingavhuvhutwe. Hakuna marriage chero yaprofeti wako ine mhepo dzinovhuvhuta, ine zvivhura mabwe. Chinopa imba kusadonha hakuzi kuenda kunovakirwa kusina mhepo. No. Kutanga yaendeswa padombo vanhu vachiziva kuti mhepo ichauya. Vazhinji muri kutsvaga marelationships asina maproblems. Kuti I need a man who is very understanding and who takes care of me. So that when I cry okay. All right. Unoziva here kuti kana wa ready for marriage, you must know the things that you are ready to offer, not the things that you are ready to receive. I thought you were going to take some notes on that one. If you think you are ready for marriage, you must give me a list of things that you are ready to do for your partner.
not the list of the things that you expect him to do for you. No. No. Hausi kutsvaga pekunochemera, uri kutsvaga pekuti iye awane pekuchemera. Ndoda kumbotanga ndakuminyura ndokutwasanudza ndokuminyura ndokutwasanudza at least tifambe tese zvakanaka. And I know kuti pane vamwe vari panapa vari married kudhara vari kutobatsirika izvozvi kutoti saka iwe ukasabatsirika mheno zvako. Asika hama dzangu, if the foundations are destroyed, what can the righteous do? No matter how righteous your marriage is, makatorana ku UFI, ku all night prayer kana ku judgment night, ndoda kuti uzive kuti UFI haigone kuve ndo foundation yenyu, judgment night haigone kuve ndo foundation yenyu, but my characters enyu amaka developer over time. Those ones will become your foundations. Nekuti unoya pana woti ndamowana mchechi iomva wanzwa mwana kana ndatowana anondida panapa ndawana uwo mchechi. And you never know ipapa kuti wanhonga uyu ungoti hatina kuzomboti zvedu vaenzi vatanga nhasi sumukai, unonomhara pamunyowani. Iwe munyowani wacho unomharwa futi nomunyowani, mugobatana kumeso kufunga kuti ha, nemuchechi mandamuonera nyamba matsotsi tuwadi. Ndava Mwari anozvigona izvozvo izvo, Mwari anozvigonawo futi izvozvo. Aika avamana navasikana maisa masaga mangani esimende pafoundation dzenyu. Ndati maisa masaga mangani esimende aiwa oziva chandoziva unoziva youth zvayo ka youth yakatongozvipengerawo zvayo because zvese izvi kuti zvinyatsomeka sense, kuti uzviwanire nzvimbo mumusoro memunhu so anyatsofunga zvake kuti afunge kuti panyika pano pane chimwe chingazodiwa kupfuura kudzingirirana mumba. No, haana pfungwa dzinoenda kweseko. Kuti zviwanirwe nzvimbo izvozvo nhasi kuti munhu afunge kuti pane zvimwe zvinodiwa mumarriage zvisinei nekutamba mese. No. All right. Saka prophet imi munozviziva sei muri kuprofita? Handisi kuprofita. Ndakabva kwamanga muri ikoko. Ndoziva mafungiro amunoita ndava ndoandaita. Zvinhu zvizhinji nhasi hazvimake sense. Zvinotozoti mu7 years dzemarriage ndo panotanga kuti manotsa ayeba manje. Tanga kujeka hwane kuti ha, idzi ndo nyaya idzi. I remember nyamba remember. Foundation ikange yakapazika, no matter uri righteous vatumwa vachiburuka mumba so, but kana wakatsika pa foundation yakaparara, what can you do? What can you do? What can you do? You look at them now, even in town, you see them walking up and down, wakabatana maoko, mumwe akambanyasoratidza kuti ndingatorerwe chaizvo.
famba akamva aita nenge akaita wakudyorerwa. Ya ndava ndinashuwa nemi mungadaro mukamutora. All right. Ukada kutsvaga saka chinozopedza izvozvo izvo chii? Enda hauvamise ukavaudza vhangeri yandikutaurai irwo ruchitsva zvakadai ruchipfungaira kudai. No. Because nguva yerudo inguva yekunyasoona kuti nyika yese irikuda kurwa nesu. Hama dzedu unonzwa kana nenziyo ani mamozwa dzimwe nziyo dzinodaro kuti ngativhei zvedu kuno tichanogara yedu kwakati tiri tega munyika yedu tega. Ndava vanhu vakazodai inguva yerudo. But rudo rwacho haruna control, and rudo rwacho harusi genuine. Shuwa mungati muri tu madanana monzwa kuti kana vamwe vese vakachifa zvavo. Unonzwa munhu achidemba nyika yavo vega. Akanganwa zvipatara zvese haachada, nezvikoro zvasiyiwa nematicha acho. Muri kudisturb kana? Okay. All right. Zvino chii chandinotarisirwa kuita naye munhu waMwari? Ndongwarira sei? Handidi kuchemedzwa, handidi kushungurudzwa. Unoziva kuti pane nguva yekuti vanhu ini zvandaingoita naadzimai vangu, ndaivatora tiri muSunningdale, ndoenda navo panonzi paaniko pachicken ini pakona pa Coca-Cola pane panonzi pachi Kelvin Corner. Ndo pandaenda nawe pai togara zvedu pai todya hedu fizi yechikoro. Andina, now listen, andina pandakanyepera mukadzi wangu kuti uchiona ndakadai moti ndine mari ndikazodai ndikadai nekubva wanyepa nenhamba yemombe. No, ndaitoudza musikana wangu kuti yataa kudya panapai imari yekuchikoro, tonyaso order 2 pisa yake ini 2 pisa yangu, todya zvapera izvi. Unoda ice cream here? Ndiri kumubvunza ice cream, ndatombomuudza kuti ifees iye woti wanodi anoida, ndoenda ndonotenga. Hapana. Ukaona shoko rabata so handizi ndega ipapa, takawanda. Handina kubvira ndakada kuzvishambadza.
Zvakanaka zvaakaona pandiri ndo zvaakaona ega. Kwete zvandakamuudza kuti ndakanakira chakati. No. No. Ha. Ipapo kana ukateerera nyaya dzataitaura, taitotaura dzine musoro dzega dzega, dzine musoro dzisina kana zera nesu panguva iyoyo. Tichironga mhuri. Right. Saka munhu waMwari, inini ndinochengetwa, ndiri pamba pevabereki, ndiri kugara nasekuru, ndiri kugara nasisi, ndiri kugara nabhuti, ndiri kugara. Right. Ndino wangu upenyu, yangu foundation ndinoitanga rini? Inotangwa musi wechingani foundation? Kuti uti ndaakutanga kushanda nefoundation yangu, chiteerera Moshe. Munhu wese ari pano akaberekwa, pana asina? Munhu wese ari pano akaberekwa. Waberekwa, pane nguva yekusaziva, pane nguva inotangira chinonzi kuziva. Kutanga kuchiona zvinhu wotanga kugona kuinterpreta life. Tarisa zvinhu kubuda panze uchiona vanhu vachifamba vachikwira makombe vachidzika vachitenga mavegetables vachitenga vanodii vachikwira vachidzika vanorovana vanotukana vanodii. Uchitanga kuona upenyu huchiitika around you. There is a moment when you begin to know how to interpret life. And it is from that moment that now you are supposed to decide your own lifestyle. Hauberekwe. No. Hauberekwe wakatopiwa zvese. Unopiwa zvishoma zvinofanira kususukidza ndava. Musi unonzi mwana akufamba makumba anenge achikurunga andinoona. Now, achitatarika kuti unoona vese vanhu vachifara pamba zviri kufarirwa iyo madhamutani ari kuitwa iwayaya kunge munhu ari kufamba makarimwa. But wotoona mhuri yese pamba pachifarwa kuti afamba nhatu dzaaita akazoguma adonha wona vafara. Iye ngaasafunga kuti kuombererwa uko agona ndo mafambiro anoita vamwe. Usavharwewo mufanhewo utatarika ipapo. Kuombererwa but kune mafambiro anopfuura apa. Saka unozoti kana wagona kufamba wega, unofanira kusvika patime yaunozodecide even step yako. There is a moment yedecision kuti unodawo kufamba kwete pamweya, panyama. Imi munozviziva kuti kune vanhu vekuti akajaira kuti anachifamba nyada. Right? Makambowaona? Right. Ana kuberekwa akadaro. It was a moment of decision. Ndokubva apiwa sherefu yese akapinda musupermarket yemastepi. Iyo ndo yaakasarudza ndokubva abuda nayo. Now anoijaira zvekuti even asisazive kuti ndo zvaari kuita anenge achiita. Kwete achida achitoenda kurufu rwaamai. Ukachichema
hazvisisiri zvekuti ari kuonererwa. Zvakapinda maari. It has now become part of him. Saka iwe uri pano uri kunitarisa iko zvinezvi uchiri wechidiki. Unosvika nguva yaunopinzwa mu shopping mall yeupenyu, where you are supposed to choose language yokushandisa. Wonoshopa mutauriro nekatauriro. Unopinzwa musupermarket yeupenyu wodecide what you want to put on. Kuti this is my own dress code. Aya ndo mapfekero angu. Chero nyika ikanzi yashanduka, ikanzi haina kushanduka. Izvi ndo zvandinoda. Handisi kuti sarudza hembe dzakareba, no. Handisi kuti sarudza hembe pfupi, no. But iva netime yaunosarudzawo zvaunoziva kuti ndo zvaunoda iwe. Right? Mukusarudza kwako chitsvaga zvaunodawo iwe, asi uchiconsiderawo kuti panyika hauziriwe wega, uri panyika pane vanhu, ndizvo. So mukusarudza kwako ndosaka uchiona kuti even iko zvino ukada kunotenga pfuti, haungonopinda mushopo wotoburisa mari ndipe pfuti nemabarashi saya wakutobuda nayo wakutoenda. No. Hazvinei nekuti mari yako inokwana, hazvinei nekuti pfuti unoida, but zvine chekuita neutano hwevamwewo. Unoinyimwa iwe uchiida. Ndava kune humwe hunhu hunogona kusarudzwa nemunhu hunenge huri pfuti chaiyo, hunotoda license. Kuti munhu akadai mumuregedze achibuda achienda kuvanhu akaita maitiro akaita, idanger kuvanhu. No. Saka nterere zvakanaka. Unofanira kusvika patime yaunosarudza kararamiro. Unosarudza step. Unosarudza kadyiro. Kwete kudya. Kwete chekudya bedzi. Kadyiro. Pane kadyiro kanoratidza kuti uyu akuda zvekuroorwa uyu. Aikas. Ndokuudzai kune varume iko zvino vanoti chero vakanzi kumabasa, uyai nevakadzi venyu kupati yekubasa, havatakure vakadzi vavo. Kwete nekuti mukadzi haana nzara. Kadyiro. Now. Saka naye munhu wama saka muri kuti tiche step yokudada here? No. Mastep akawanda ekudada ndo mashoma. Mastep yokufamba nawo unofanira kudecide kuti ndofanira kufamba sei. Kune vamwe vasina basa nestep yavo, anongoti so long pasi pachisara chete. Kungoenda pana even chero kada kuronda kuti paabva pana paenda nekupi. Unoona imwe bhutsu yakatarisa kuona hiri yakadzoka, imwe yakatarisa kuona chi. Kungoti chero taenda. No. Kufamba hizi movement kungoti waona kuti miti iri kusara inda kutoenda. Ona mota chaidzo pavakatanga kugadzira mota, pfungwa yavo yanga iri yokufamba pakutanga vachingoti munhu ngaafambe. Ndosaka vakagadzira mota, vakangomeka sure kuti mavhiri atenderera, pane chekunangisa road. Ndipo vakatanga. Vanga vasina basa necomfort, vasina basa nesafety yemunhu nechii, vaingoti as long as vhiri ratenderera munhu ngaakwire. Tasvika kumba here, tasvika, chinhu chakagadzirwa ichi. Vanga vaine basa nokumuvha chete. But vari kupefecta mota. Iri kupefectwa mota zvokuti
dzimwe dzakuverenga nemakoronga, kuona gomba riri nechekoko yotoziva kuti kwariri kuvhiri rinorova iri, yogara yakagadzira vhiri iri kuti rinosumuka sei, rinonogara sei mugomba, rinodi isati yapinda mugomba mota. But kwazvakatangira kwaingova kungoti ngaifambe chete mota. But kana vari kupefekita mota, ndiani achaparidzirawo vanhu vacho vari kutyaira mota kuti vapefekitewo kubva pavakatanga kusvika iko zvino? We also need to perfect ourselves. My son, my daughter, when you are ready for marriage, know how to package yourself for marriage. Imi munozviziva kuti kune mamwe masekero chaiwo ekuti uku munhu ari kudya mukanwa makazara chibagira, unonzwa vanhu vese vakutarisa vakomana. Aiwa, hatikurambidze kunakirwa, but koeso vamwe tese totobvaka zvedu pano. Yei! No. Inga imi ndakutsanangurira tiri kuservice yeTuesday ndichiti imi munoziva president weAmerica akapinda anoita 3 to 4 months dzekutrainwa. Iye atombovhoterwa, atombopasa, atopinda, atopresident. But asati apinda muoffice, kune varume navakadzi vanomutora vonomudzidzisa kufamba sapresident, kudya sapresident, kupfeka sapresident. Une zvimwe zvinhu zvokuti kuti uchewanikidzwa uri paslagi, iwe wakavhoterwa wakapinda waamukuru wenyika. Aiwa, handisi kuziva vanasikana, ngatitaura nechokwadi. Imi rufunga kuti maaredi kuti muroorweka. But all right, kuti mukomana akubatikidze uri paruna paki, haina kuipa. But zvinodawo waitawo kana yekukwirira ndege kana kuti waendawo kure, mombonofara zvenyu nemhuri muchitamba muchidii muri ikoko. But pane zvimwe zvinhu zvokuti imi pano munotoziva kuti kune munhu wokuti kuti uchamuona ari mutakshop. Ngataura nechokwadi hama dzangu kani. Kune vanhu, ngatirekedze kutaura zvana president, ngatitaurei kana maminista zvavo. Kuti uchamuona ari kudowntown uko. Sei vakasiyira ikoko isusu? Chii chakavaudza kuti mamuchatenga uko? Ndiani akavatraina izvozvo? But isu kuno tinoda kuudzwa kunzi munhu wese zvakatangofanana. But nyika kana ichitanga kuramba zvimwe zvitoro, nyika isina mari ichinzwa kuti handitenge, vachituma. Unofanira kutanga kuweka nestatus yako, inofanira kutanga kupefektwa. Unoda mapfekera akaita sei? Kana wapfeka unofamba mafambiro akaita sei? Kana wafamba unotaura matauriro akaita sei? Wataura waseka unoseka masekera akaita sei? Warara unovata sei? Unopinduka kangani? Unofanira kurongeka, bidirika wakarara pachungo. Aiwa, kana utaura chokwadi kune vamwe vari panapa anoita mararo zvokuti anomuka pillowcase yakabva mupillowcase iri kuku nechi anodismantla everything panapa neheadboard. Kurara hereko. Aiwa, kwadi kumuka zvo.
Mavato haanetse kupedza nterere. Mavato haanetse kupedza. Ukazvishaira hanya. Ndokutaurira chokwadi, mubhaibheri chaimo, mubhaibheri mako mune mukadzi akauraya mwana nemavato. Ucharasikirwa nezvinhu zvakawanda. Uchiramba dzidziso yekuti nhasi kwanga kutaura zvinhu zvekurara zvese. Aikasi kuna akauraya mwana nekusagona kurara. Akaramba manotsi iwayaya. Kunyasotora zvidhina zvako kana maspika akaita saya. Wadungamidza kudai so. Wowaridza pamusora. Worara. Ugondiudza kuti unodonha kana kahwani chako haudonheyo. Wozviisa parumana nzombe. Ndava izvozvi zvega izvo. Zvinoguma zvati kunyange wazororwa maamumba chaiwo. Unoona mumwe akuuya ku healing session. Kuti ini munhu waMwari handichaziva kuti mukadzi wangu kana kuti anomuka here kana kuti mumwe anokupisira nyaya so kutsva nyaya akarara. Hey! Oh, mana? Ai, basi. Iwo zvinezvi mungadana nezvenyu, switi chii zvikazodii, hamusati maakuzivana. Pane nguva, because iko zvinezvi panoti iye ageza kumba kwake, iwo wabva wako wageza, maspreya, hapana ati ane hwema hwake hunonyatsonzwika. Muchiri kuvharana ka. Muchanyatsopinda mujira mese. Ndopa uchanzwa nyaya dzandiri kutaura dzese idzi. Handichakutaurirai zvangu kuti munin'ina wangu wacho ndeupi, but ndine mumwe munin'ina wangu. Iko zvina right zvake. Aiwa, rimwe zuva akakotsira tiri kumba kumusha. Tiri kutandara paipa takagara pamoto. Tadya tapedza pakutaurwa nyaya. Iye akotsira zvake. Ndobva angoti kwara kwasho. Vatarisa panga pakagara amai. Zvikanzi vhurai mugwagwa apa, vhurai mugwagwa, vhurai mugwagwa. Hakoman. Matoko DDF ipapana. So you must come to a point in your life yaunochuza kuti ini ndinoda mafambiro akadai neshamwari dzakadai. Kana dzisingawanike otomboswera wega. Ndakutsanangurira hama kwatiri kuenda uko kwakareba kubva iyi foundation futi kai. Foundation. Ndakutsanangurira kuti ushamwari hunosefewa sei, unopepeta sei, kufanoziva matsotsi achakumukira iwe asati akumukira. Unofana kuzviziva. Kune tunhu tunofanoverengwa tunovimbisa. Twekuti kana ukatichwa mushe ukanyatsobata, hey, unenge wa a master. You become a master of life. You become in charge of life, not a victim.
Saka unosarudza kuti apa ndo zvandakuda. Ndo mafambiro andichaita. Right. Saka ndinotangira papi munhu waMwari? Relationship inotangira papi? First of all, you are supposed to develop a sound relationship with yourself. A relationship that is intact. Do you love yourself before you think you can love somebody else? The Bible says, love your neighbor as you love yourself. So if you can't love yourself, you don't even know how to love your neighbor. Loving of neighbors is only for those who have known how to love themselves. Kwete kudada, kwete kuzvida, but kuzvida. Uneshuwa ere kuti une munhu waunoda iwe? Unonyaso zvinzwa ere? Shuwa kuti ndiri kurevesa, wakarara kufunga kuti munhu endomuda. Uri kunyaso hausi kuzvivhara ere? Because haugone chaizvo kusvika pakutozonzi wada mumwe munhu kupfuura madiro aunodi aunozviita. Kana rudo newe usati wane shuwa narwo, chii chinokupa kufunga kuti are ready to love somebody? That's not love. You can give it another name. That's not love. Look at yourself. Even on the mirror. Do you love yourself? Vanhu vari panapa vanoboekana kubva complexion yake haidi. Vhudzi rake makuriro arinoita parakatangira neparinoperera hadi, mazina ake kumira kwaakaita nechimhino yake anogara akada kutraya kufunga pamwe akasvika pane vanhu mumwe anotaura akavhara muromo so hana. Now no, dauti mubatsirike. Zvimwe zvezvinhu zvaunozvinetsa nazvo uchiti dai Mwari asina kundipa izvi, ndo zvinhu zvinoita kuti uve outstanding. Ndidzokorodzi. Uchenjere kuti murume kwaye waunoda hauzive mhando yemhino yaari kutsvaga. Nekuti Mwari achikugadzira haana kuisa beauty pauri kuti ive beauty kwauri. Beauty is in the eyes of the beholder. So kana uchienda pagirasi uchinosvotwa nekumeso kwako, uri kuda kuti uzvinakire kuti uzozviroora wegere. Chenjera kuti zvimwe zvezvinhu zviri pauri zvisingakuitire zvakanaka, those are the things that makes you unique. Youth. Muriyaso ndizwa mushe. Iwewe kangani kaunoenda kumichato uchinoona munhu waunoti naye weduwe. Aigas inosara iri weduwe, but munhu achitoendwa naye. Kune munhu anoti kana adiwa so nometa hama dzikaramba vana tete vachiita matare vakati unoshaya kuti chaakada ipapa chii. Aiwas aikaze chaakada chii. Zvamunofunga kuti ndo zvinorambisa zvacho ndo zvaanodirwa izvozvo. Auzive munhu wakagadzirirwa naMwari kuti paachauya achikutsvaga chinomuitira zvakanaka pauri chii.
Zvitarise pagrazi what I'm wonderfully and fearfully made. Gather confidence in yourself. Uzive kuti in this world I will dominate. I will be in charge wherever I go. As soon as I step out of this house, I'm in control. I'm in charge. I'm in charge. I'm in charge. I'm in charge. No matter zvawakaita, ukapesana nevanhu vakakutarisa kudai so, itongogara watongozviudza kuti kumana nyaya yekunaka iyi ndozvainonetsera manje. Kufamba uchingotariswa zvina nebasa. Hakuna kukurumidza kufunga kuti ameno zvavaona ndofunga nzeve dzangu vazoona kana ishamwari shoma dzinonyasa kubudira pachena kuti asikana makanaka. Ukamirira kuudzwa nemunhu izvozvezvo, shuwa Jesu anouya hwamanda inorira. Vashoma vanhu vanokuudza kuti bhutsi yawakapfeka iyi asikana kona kudaro, asikana kona. Vashoma vanonyarara seisipo, unongozoona kunoitsvaga iye. Wakatoona kuti yakanaka, noitwa zvese, wambodii, wambogerwa musoro, wambogadzirwa vhudzi ramboya rakadai, hapana anokomenta. Unotozogoziva kuti vazviona nekunoiswawo izvozvo, kuti havataure. Zvitarise, ndikutsanangura nyaya yakuleya foundation ndiri izvozvo. Zvitarise, ufarire zvakaitwa naMwari pauri. Ndiudzei wani munhu panapa wamunoti akanyangara, munyepa imi, nonyepa. Ndati havako hereni, handamboti havako, ndati panapa, ndiudze kuti ndiani wani panapa akanyangara. Problem yako ndeyekuti unoziva here kuti kutomboti uzive chinonzi beauty chacho, kazhinjiwa hauchizive kuda kutoudzwa nevanhu. Aika unoziva here kuti kune zvinhu zvekuti ukaramba uchiudzwa nevanhu unotanga kuzoona kuti inga zviripo pandiri, iwe wanga usingazive kuti zviripo. Unoziva kuti ukaluza weight chaiyo ukaenda pakati pevanhu vakasakuudza, unogona kusazviziva, but ukati pese pawasvika vanoti aiwa no kochi kuti kuita sei kwacho, aiwa wakarwara here, kurwara here. Wabvapo wopinda mukombi futi wosangana nemumwe, wobvapo wosvika kumba wosangana nemumwe, unotanga kunzwa kuti kwete nekuti wazoonda pawaudzwa, but pawazoudzwa ndo pawatanga kunzwa kuti ndaonda. Uri kuregedza vanhu vachikutsanangura, ndava iwe haugone kuzvitsanangura wega. Vamwe vacho vanokuti yowe vari kutoda kamuviri ikakaka, vanokada. Aiwa zveka, aiwa ka, ibopinda kana munana bhorodhero uone kuseni paipai kuine kadova so, vari giti vachijoga kuti idzikire miviri. Saka nevane yakadzikira kare havazvitaure kuti wako wakanaka. Vanoshandisa mutauro unorwadza. Ndichinewo here? Ndichine youth here? Ipapa ndiri kuzama kuda kutiona kuti ndikada kupinda munyaya yacho nhasi ka hatingapedzi. Asi da kuti muone chimwe chinhu. Kana wakusarudza upenyu hwaunoda,
Shamwari dzinofanira kuketwa. Unonzi kusefa. Mandinzwa. Unonzwa munhu achiti, prophet, ini kuita problem nema friends angu. They are criticizing me because of this and because of that. Vantaura zvakati pamusoro pedu, vantaura zvakati pamusoro peyefa, vantaura zvakati. Iya achitombonyora varara kuti my friends. Ukona pane nhamo yake. Already zvavari kuita izvozvo, they disqualify them from being friends. Unotaura sei kuti shamwari dzangu dzakandidai. No. Chinombonzi shamwari chacho chii? Hauna kuchidefine. Hautoziva chinonzi shamwari chii. Hautoziva. Wakawina chinhu. Iwewe kutombove a member of such a ministry. Identify one ministry yaunoziva kuti iri kusumuka. It is always on the rise. Wovingwa nemunhu anotipera pachikuudza zvinhu. Ndekupi kumwe kwaanogona kukutora akakuendesa kunopfuura kuno. Saka why uchivasiya vachidada? Zvinhu zvaunoziva kuti ndo zvavari kuda. Unoregedzeswa njiva yawabata uchinzi igunguo. Vakaregedzeswa munzi, idyiwe. Inovhara nzeve. Vanhu vakaregedza njiva. Wozonobvunza rimwe zuva kuti shiri ndakamboibata kai ndikaisiya ikaenda. Munzi wakairegerere kunzi idyiwe ndogunguo akati ndo inonzi njiva yacho. Ungadai makanakirwa mukabaika. Unoregedzeswa chinhu chine musoro. Ukaona number 1 uchiine kulenga kwekuti unonzi chechi yako yakaipa, umva kuti ndakuiregedza. Zvazviri kureva ndezvekuti even waroora uchada futi vanokuappruvira marriage kuti yakanaka here kana kuti yakaipa. Ndava already waleya foundation yekuti unless waconsulta vanhu you can't make a proper decision. Don't listen to people every time. There are certain people that you are supposed to listen to, not everybody. Most of the people are very destructive. Very destructive. Saka ndinoziva sei kuti ndaa ready for marriage. Tarisa tsamba yerudo yaunozvinyorera. Usati watanga tsanangura nekudescribe mumwe nekutsanangura zvikazodai kubva kuvhudzi rake nenzara dzekutsoka nechi. Unogona here kuzvinyorera tsamba yakadaro uchiappreciatewo zviri pauri. Ndava hakuna unogona kuzoda kana hama yake iye asina rudo rwekumbozvidisa iye. Rudo runozopiwa vamwe overflow yelove. Kurasikira kwerudo munhu wazvida atambura anoziva kuti Mwari wakamugadzira zvakanaka. Wakutsvaga mumwe wekuda. Kana uri 1 mumba, 1 mulife yako, usingagone kuzvida kusvika wagutsikana, unorwadziwa even nechikafu chaicho chakanaka chawadya. Unozvirwadzirwa kuti akomana mari yese uzadai nanga ndatoita musoro pana mnatoronga zvimwe ndatodai. Kuweka nechikafu chawadya unonzwa mwoyo wako uchirwadza, chadyiwa newe. Takomana mahotera kudhura akomana. Hey!
mutenga chisaga chako chehufu utonobika kumba. Same food, hapana chakambosiyana. Uchirwadziwa nechikafu chawadya. Kupopota pahotera pese kupengera mubhedha wadhura. Bhodhi yako uchinzwa kurwadziwa kuti yararerei panodhura. Wofunga kuti are ready for somebody else. No. Kune varume vari munyika vanodhakwa. Vanotenga bhodhoro rewaini. Kune bhodhoro rewaini rinoda 20,000 pounds. Munhu achitenga bhodhoro rewaini 500 mils, 700 mils, 20,000 pounds. Taura imba kapa, taura bhodhoro rewaini. Vachizvida kuti rinodhura kudaro ripinde mudumbu make. Iwo nokwirira BP nikikini chikafu chepa Sheraton. Kuweka so kuenda kumbochikwenya musoro wako mana. Hey. No. Mendo kana ndiri kuzwika. Unorwadziwa. Right, vangani panapa iko zvinezvi. Vanoda kuti nzara dzavo dzigadzirwe idzi. But haasi kuwirirana neprice. Mari yacho anayo. Ari kunamata, ari kumirira nguva yazvichashanduka. Kuti vanhu vatendeuke mitengo idzike. Kana zviri zvinhu zvaunoda uine mari yacho usingagone kuzviitira izvozvo. What makes you think you can do it for another person? You can't. How do I know that I am ready? How do I know? How do I know? How do I know? Unofana kusvika pa point yekuti tikakubvunza mubvunzo kuti iwe unogeza nguvai, unogeza kangani, unogeza sei. You must be able to explain. Yeah? Yeah? I'm telling you. Takamboita mwe musikana akangouya just for a few days. Haana kumboshanda kwemwedzi kana mitatu, ashanda mwedzi umwe chete. Musikana. Mwana agezwa, apedzwa kugezwa, uchimuona apa kuti ufunge kuti mwana ageza ero. Zvawachwa zvemwana, mai vaiwacha futi. Mwana agezwa, mai vaigeza futi. Ndikati saka ko muri kumutambirisirei? Wama kutowestera time ndiyeka. Ndava iye ari kuti ndaita. Komadi kuti aende kunozorora zvake. Hama indomva vanetseka kati asi chichinombomuda ndeida kuti pamwe beba anakewo nechinhu. Ndikati aiwaka haisi nyaya yatanga pamwana wenyu. Iye wachaageza ere. Munodzoka moti haadi vana, afarire vana, akati ko iye. Kana iye zvaaita pamwana izvi kuri kuvenga, ko iye wacho. Unotarisira sei kuti mwana agozochena achigezwa nemunhu asina kugeza? Munolodha munhu nemarriage unomupa mumwe munhu. Iye ega. Iye ega. Azive kuti body yangu ino ndinoigeza sei. Hazvina mhosva kuti unogeza nemushina, unogeza nesipo yakaita sei. Hazvizi normal kuti munhu apinde mushawa 2 minutes ageza atopedza abuda. Uri kundinyepera iwe. Uri kunyepa. Zvako zvoti muri kurumwa nenyuchi. You bath like a queen.
Zirikuzikere. Gairo, iwe, tanga tiriko kani. Vunzaya mai, azima yangu anokudzai norono. Totorineka mukasipa wataigara nako soka taiti akaka. Uone kunyeperana kanano musina pekutangira. Kasipo kadaiti aka kakanaka ende ndavaka vave mukanwa. Tisina kana toothpaste, kwangotora toothbrush. Woenda pasipo womva wamara kudai so. Ndotaiwa mama muite kaviri katatu. Ka1 pedzi mukangodai so kuti wa. Zvinenge zvatoita. Worova so wogeza mazino aya nesipo. Nechisipo zvimugondiya izvi. Uchida kuti zvinake chete, usina mhosva nekuti wazorwara here kana kuti wazodii. But mucheno uchingodiwa nometa munhamo imomo, mucheno ngaungodiwa. Kuna tukuma perfume tukwe madhora. Kekungoti chwa chwa. Wobuda woenda kune vamwe. Ndinotanga sei? Ndinoziva sei kuti da ready? Tarisa input yauri kuisa on yourself. Investment yawaita on self. On self. On self. Whatever zvaunoita kana zvaunopfeka kana zvaunodii. No matter ndaimbodza umwe wafundisa apa anchada kutaura kuti ndope wacho anchamoni. Achiti saka ma-t-shirts enyu munatenga, ndima ma-t-shirts anowanzopfeka mukati. Munatenga kupi? Nova ndamudza kwandotenga akuzikanwe futi. Kungoda kubvunza zvake. Ndikati usaone one color iyoyi. Tokona kuita 3 months. Ndichipfeka every day ndisina kudzokorodza. Saka usaone color ukafunga kuti kanzwa. No. Iyoyo one t-shirt ichiita mari, atingataure zvemaprice pano. But ikoko kuchika kuisa mari pamuviri wako chaipo. Zvinokudza kuti hausitori ready for somebody else. Hallelujah. Prophet fambai mana apa takapfuura isusu takapagona pesa apa chitaurai kuti next kwacho kumberi uku kune chii. Ayo kumberi kupi ngataurei ipapa. Mwana wemunhu zvigadzire kwawakuenda kunyika uko kune vanhu vakasvinurawo vanoona. Try to be presentable. Even uchibva pano iwe mwanasikana chero ukanzi waona mukomana akuda, tarisa kwawadirwa kwacho futi. Panombori paiko panapa panozoya achindiudza ka1 here katadhumana mustreet kupesana kudai so otena odzoka kuti sisimirai. Woda kubvunza Mwari kuti ndiye here. Unonetserei Jehovha? Aiwa ngatibatsira, uri kunetserei tenzi mambo? Mustreet here mekupesana nemunhu iye otendeuka kuti mustreet. Wotobvunza Mwari kuti nhaye Mwari kana ari iye budai pachena. Kwaiwo mweya uri maari mweya uri maari
unoti asina chaambodzidza chakanaka chiri pauri, anangotanga nemuridzo. Unoda kuti Mwari ataure chi? Kupi kwawawanirwa kwacho? Ende vazhinji ukanzwa vakufona, vakuteksta munhu waMwari, I want to know kuti is this the right person? Is this the... Pane zviri wrong zvaakutoona. Ari kuda approval yemunhu waMwari kuti aignore zvaari kunyatsoona kuti hazviiti. Ichocho chinokupa kuzobvunza, watoudzwa naMwari kuti hazviiti. Hazvibvunzwe naari kunyatsodiwa. Munotanga kupopotedzana, kukatirana mafoni, kushaudhana musati maroorwa. Wobvunza kuti tenzi mambo. Vakomana navasikana nterere zvakanaka, especially imi vasikana, never show it kuti uri desperate. Usambozviratidza kuti ngaazvizive kuti marriage unoida, but you are never desperate. Nomupa kufarisa nokuonererwa. Uri munhu ari so special zvekuti atokuroora ndiye aitirwa zvakanaka. Kwete kuti ange refugee uri kutiza hondo kumusha kwenyu. No. No. Zvese kutira kuya pressure, piringisha maprograms nechine nemadate uya muso wakati uzodiwa nekunonyepera vabereki uchitira iye anoti chichi kuda kumhanyirirwa ipapo. Zvese speed anotya akati maya aiwa no. Chicha vari kutya kuti ndikanonoka ndinozoona. Unopa munhu kuti atange kukuferefeta. Rutize. Ibasa. Amen. Ameno mchato wakaendwa na pastor kufa, ndo vanowanzoenda michato yakadaro. Yakazosumuka umwe mubereki achitenda manje kuti waroorwa. Ikanza hatichaziva munin'ina wacho asara, but sisi wacho waroorwa waihura moto manje. Hanzi. Ai basi. Ndakanga ndisiko. Usaite kunge une zvauri kutiza. Never show it kuti uri desperate, even when you are buying anything or even a car. Ukaratidza bedze kuti uri desperate, waita sei wadi chinhu wachida chakanaka, price inokwira. Hazviitwe kusvika vanoti maiwe vakomana. Ukadaro unonzwa kuti aura ndichadzoka naye mangwana. Mangwana uione unonzwa yaafoni manje kuti no, ma-offers andiri kuwana ari better. Maitira wakaita iwaya. Be very, very, very careful. Be very careful. Ndichakupa one stage. Ndoma ndapedza. One stage. Kana wakuda kuroora, wakuda kuroorwa, wagadzirisa kwese kwatiri kubva uku,
Chataka kutsanangura upenyu hwevanodanana manje. Unovapa kuti vazosvika pakunoroorana kana kuti pakurambana vasati varoorana. Ndava pane right iyoyo, pane mukana iwoyo. No matter waramba vakomana 30, as long as vasina kukuroora, vasina kuvata newe, hapana dambudziko. Saka ndichakutsanangurirai upenyu hwejeni inofambwa nevanodanana. Ndizvo? First point yandakukupai iko zvino ndo wandakusiyai muende. Saka wandiri kuda prophet ndomuziva sei kuti uya saka nchange nchikuudzai nemamwe testimony mukati momo nezvimwe zvinhu zvakatomboitika. But ndikatanga nokukuudzai kuti tsvagai munhu anonamata, ndakuomeserai. Munditeerere mushe. Ndikatanga nokukuti tsvaga munhu ari spiritual, zvakudependa futi nedefinition yako yespirituality. Kuti what do you define as being spiritual? But it differs from one person to another. The simplest strategy. Wamangafunga kuti no, kwama kutanga nako kakuiti. It's very dangerous. Ndipe mkana nitange ndataura. Remember, you are a spirit, but the reason why you want to marry, it is because you are also flesh. So you are not marrying a wife for your spirit. You are not marrying a husband for your spirit. You are marrying a partner for your physical body. You are a spirit, but you live in a physical body. And the fact that you want to marry, remember your spirit is married already to Christ. But it is your body now that is ready for marriage. So if it is your body that is intending to marry, you must also allow the physical man to look around for the physical. Yes. Aiwa, ipapa ndoziva kuti nchafundutsa vanhu vakawanda. So what you do, listen, what you do, chaunogona kutanga nacho, especially ngati timuri in a church setup like this, you also need to consider the beauty. Emwantarisa kati akutonzwa mweya mutsvene kutouya kutoda kuzokorekita zvinhu. No, beauty inodiwa. Nambotaura kuti munhu wese akanaka, but wakanakira ani? Ndosaka ndiri kuti kana wafunga kuti waaredi, try to find somebody who is attractive to you even sexually. Pakuzobuda madhimoni manje panapa echurch, madhimoni echurch, madhimoni ekuchurch. Kona kuda kuti nyepera apa. Ndezvemwe zvamuda kuita.
vatsotse vanhu nyepa. Tsvaga munhu ngaakunakirewo, even pakazove nemukana wokuti anochinja, ngaachinje achibva pazvawakatombodawo, paine zuva rawakatombodawo. Hazvina mhosva azopera miviri, hazvina mhosva azosimba, but ndiye wawakada. Makaleya foundation parudo. Ende paanenge achichinja ainewe, Jehovha anenge achikuadjustawo. Saka iva neziso rinoonawo, wofarirawo munhu. Hausi kutsvaga muprista wekumba kwenyu chete, hausi kutsvaga bishop kana popu wekumba anoadminister zvinhu zvemweya nekupisa incense. No. You need a guy who is handsome. Kana uchiziva kuti handsome unoida, ngaikonsidwe. Aikas. Uri kudirei kuzvivanza iwo zvirizvo zvaunozoda mamumba? Ndava ndo zvinhu zvinozodiwa kaizvo. Vanhu vakutsvaga vakudongorera, ivo varoora. Makutsvagei futi? Ndava muna akakuudzai kuti tangai ibvai matsvaga izvozvi nhasi. Makaudzwa kunzi hazvinei naMwari izvozvo. No, mweya wemunhu. Vanhu vaMwari, kudenga kwacho kunogara mweya hakuna marriage. Inda muri kuti mweya wemunhu panapa inyama dziri kuroorana. Saka Mwari unoti vaviri ava vachava nyama, kwete mweya, vachava nyama imwe chete. Genesis chapter 12 verse 14. Genesis 12 verse 14. Let's go. 1, 2, go. The Abraham, my Egyptians, ndokubva vatarisa ndokuona mukadzi waAbraham kuti wangakadi wangari fair. Genesis chapter 26 verse 7. Ndekumwana wacho dzinza rese ke 26 verse 7. Verse 7. Iyo ande 1 to go. She was fair to what? Fair to what? To look upon. Kuita kuskana chia kusecha. Now, uyu ndiani koyu? Ndi Isaac mwana wani wa Abraham. Abraham ani mukadzi futi akaita sei? Akanaka. Chapter 29 verse 17. Chapter 29 verse 17. Dangoti ungoona one generation bedzi yakatenda kuti beauty inoshanda. Anduri mwana wa Abraham. Iyo. Verse 17 and 18. Ande, want to go. Beautiful and well favored. Ndizo. Mumatsanangurwa maziso ake zvanga akaita. Now, uyu ari kutsanangura maziso omumwoyo. Hazvina kunzi anga akaipa uyu. Vari kutsanangura chinonzi beauty muziso raJacob, kuti uyu haana kupinda mukategori iyoyo.
uyu ndokubva adikanwa ndokubva afevhwa. Verse 18. Tiona kuti akaita sei aona kuti this one is beautiful and well favored. What? Andy, want to go? Urikuona here kuti roora harina kuchajwa natezvara. Iye ega akaona beauty iri pamukadzi akazvipira kuti 7 years ndichashanda. Now, chapter iyi kana madzokera kumba, munonditsvagirawo paakawanikwa achinamata. Ivo vese vari kunzi beautiful beautiful. Aiwa, ngatibatsirane nechechi yaJesu. Undiudzewo pavakaona all night prayer. Inenge vakomana vanenge vaitsvaga runako chete, vakomana kubva kuna sekuru vacho. Tarisa. Ndakutotanga nemi kuti 1. Ngapave nezvinhu zvaunodawo. Zvazoitika mangwana ndezvimwewo. Inga kumwe kwese tinobvumidzwa 1 kutarisa motokari. Wavhurisa kubhuti watimbomutsawo injini madi. Handisi kutaura nyaya yemisikanzwa yekuita road test. No. Ndiri kuti kutarisa woyemura. Munhu ngaakunakirewo ukaona achinyemwerera baika komana kuti hey. Zvimwe zvese zvichatevera. Ndenge ndichikuudzai, God bless you youth, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Let's go.